nhasi rimwe zuva pachirongwa Another Level. Nhasi uno ndine muimbi. Vazhinji ndinoziva kuti munenge musati makumuziva nekuti muimbi achiri kusimukira. Asi ndisati ndatanga senguva dzese vaimbi vedu tinovakumbira kuti tange vaimba ozozviintrodusa. Toda kunzwa kakambo kuti nyasozva kuti ndiye here akaimba kambo ikako. Gore negore rine zaro pane gore rakanga riri magutwa. Gore negore rine zaro pane gore rakanga riri magutwa. Mamunzwa muimbi wenyu chibva wazvizisa kumhuri yeZimbabwe kuti zita ndiani uye zvonoimba musambo upi? Zita rangu ndinonzi Abel Bhero. Ndichimba musambo weSungura. Abel. Aiwa, handine hangu kutaura zvakawanda. Ndofunga mabva mazviza, if you know you know. Abel mhoro. Muri yeZimbabwe regedzai ndipe mukoma Abel mukana wokutaura inini ndimboti nzve ndivasiye vari vega vachinyatsokurukura vatipe nhoroondo yavo tinzwe kuti vari kufamba sei munhau yezvemimhanzi. Chirongwa Another Level. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Abel Bhero murume ane makore 39 years okuberekwa. Ndine mudzimai Mary Mochtawi nevana 4. Kumusha ndinobva kuMandarweni. Kuchizeza kune vanoziva Chizeza. Takuenda nechokumukumbura ndokwandinobva. Kuchikoro ndakadzidza primary education yangu paFootuse Primary School iri muBindura. Ndakazoenda kuDarwin High School for my secondary education. Ndakazoenda paChipindura High School for my advanced level education. Ndochipinda mune zveumhanzi izvi. Zveumhanzi ndinofamba nechikwata chinonzi choBhero Stars. Musati matitaura mutupo wenyu asi zoti munoyera chii? Zvakanaka, isu tirana mazvimbakupa tembo mazvimbakupa ana manjenje. Alright. Ewa, amuchiona taakuchiziva manje kuti endera yenyu mberi. Right, zvakanaka. Zvemimhanzi izvi ndine chikwata chinonzi choBhero Stars. Chandakafoma gore rapera. Nechikwata cheBhero Stars takakwanisa kureleasa album, full album ine 7 tracks. Nziyo dzacho dzinoti gore negore kuti tasvikawo toturiregere memo handimbokurasai ndine shuo narevaiwo. Right, ndo mamiriro akaita album rangu iro ratikaita neBhero Stars. Muchinyora nziyo dzenyu munodzinyora sei? Munorotswa here? Munoita dzekufunga? Munoita sei? Ndinonyora nenziyo dzakasiyana siyana. Pane dzimwe nguva dzekuti ndinoita zvekurotswa. Kazhinji marotero ndinoita ndowanzorota ndiri pastage ndichiimba nziyo yokuti ndakazogara pasi ndakazonyatsa kufunga nezvenziyo ndinoti nziyo iyi handisati pandakambonzwa ichiridzwa. Dzimwe dzenguva ndinopiwa iri situation chaiyo. Ndichingopiwa iri situation yekutoti ndiri kuona kana kuti maybe vanhu vachitongofambawo nemotokari dzavo kana vachiita zvinhu zvavo zvakanaka, then ndotobva ndatopiwa melody yekutotanga kutoimba ipapo. Then pamwe pachona panotoita nguva dzekutoti ndoshayiwawo pesha kusvika kuma3 or 4 am ndishayiwawo, but lastly ndichingotanga kungorara ipapo ndakutopiwa melody. Kana kuti melody inogona kutanga kutongoya yega nokushaya upe kwanei ndichiita ikoko, then ndichizotanga kugara pasi kuti izvi rega ndichinyora Muri kuinzwa nyaya iri panapa muri yeZimbabwe. Maybe wangangoda kuzoti munosvikirwa here kana kuti muri muprofita?
ya ndofunga ndokuda ndichisvikirwa zvekuva gitare because kana tisinge tati tapinda munguva yekuti takuda kubata basa iroro ndinota senge ndatosvikirwa saka zvomagitare ndinosvikirwa. Imi muchizofunga nhau dzekuimba, ndevapi vamwe vaimbi vari muno muZimbabwe vamungati ndo vamaiyemura kana kuti vamunoyemura mhanzi yavo? Inini nyaya dzemusic idzi vanhu vakanyanya kundiinspire kuti ndinge ndichiti rega ndipinde mumusic industry vandoti ndinoda kuteedzawo kuti ndinge ndichifamba mumatsimba avo vakati wande vari muSungura nofunga ndirikwanisa kuvataura pane the late John Chibadura, kuita mukoma Paul Mataviri, kuita mukoma System Tazvida, ana mukoma Admire Kasenga, vakandi-inspire, of course the legendary mukoma Leonard Dembo, nachibaba chedu the living legend mukoma Alec Macheso, singakanwa mukoma Diwa. All those wakagara pasi wakanza kuteerera music yavo. I was just pushed to if I can push, maybe ndiro kuna kusvika pane malevels akada saka ndoona kanyanya kundiinspire. Pamakazotanga kuona kuti mune chipo chenziyo ndirini zvanga zvaita sei? Zvekukomboza nziyo izvi zvakangouya ndifunga ndiri kuMount Darwin ndaipinda svondo inonzi Roma taigeti rumakwaya saka pane nziyo imwe yandakatomboita kukomboza yaienderana nengoma dzeroma dzedze saka ipapo ndakazvinzwa kuti saka zvinotokombozeka kaizvi ndakatoimba vamwe vasikana vatakagara navo pasi takati ngatimboimba session idzi takaona kuti nengoma dziri kuita dziri kuenderana saka zvokuzoti ndizochanisa kuti rega ndigare pasi I believe I am a musician dzakava dziri hope ndichiimba ndiri pastage hope idzo dzakauya ka3 ndichingoimba ndingori pastage tichidzokorodza the same night that was in 2008 ndoba ndakazoti rega ndichigara pasi ndichimboona ndakanyora kuti zvinobuda here ndikunyora kwandakaita ndichiona zvichokwadi kana magitara akaiswa apa zvinofanira kunge zvichibuda izvi ndakabva ndava neconfidence yekuti aiwa I am a musician, I can do it and I am doing it. Mashoko anofadza, mashoko atiri kunzwa kubva kuna mukoma Abel Bhero, Abel Moro. Mapinda muindustry yemanzi muri kuiona sei? Music industry iri so fascinating, inonakidza, inorwadza, inokudzidzisa. Ndiri kufara kuti I am part of every situation yandiri sangana nemamwe majournalists kuti vakada semana mukoma Andrew neshamba kuti taimbofunga kuti umwe musi tichazosangana nevanhu vakaita semi, but today I am with you muri kundi-interview kuratidza kuti basa redu riri kufamba, but chinongodikana chete kuita chandagwinyira kuti izvi ndo zvandakuda kuita. Unogona kushoorwa nevanhu vamwe vachikudzikisira, vamwe vachikukurudzira, iwe move uchingoona direction yako, find the right people ukuti unge uchifamba navo vanokusvitsa kwaunofanira kunge uchisvika kwakwanza naMwari kusvike. Ipapo paalbum renyu ramataura mati maane mavideos here? Video rapo ndezvipi zvamungade kuti taurira pamusoro peumhizha hwamakashandisa kuti munge muchiita come up with this video? Zvatakaita pavideo iri takatora content yacho, ndakagara pasi nemanagement yangu mukoma Gora naMr Makuyana Abel Makuyana ndakati todini because kukomba choto kubatsirana handaikwanisa kuzviita ndiri ndega. Takagara pasi nemaband members zvakare tingadini makumana kuti tibude something chakanaka, pfungwa dzakauya from different people, mamwe majournalists futi vakatotibatsirawo kuti video renyu makaribudisa zvinobuda zvakanaka. Saka takaona kuti zvatakaimba lyrical content yevideo redu inotoda kutoti zvatakaimba chaizvo ndizvo zvinge zvichibuda. Pataimba nezvegore remagutwa taitobudisa maactivities anechekuita nekuti gore rero takaita magutwa. Patakaimba zvenzara taitobudisawo zvaitoenderana nekuti gore rero nderenzara. Patakataura nezvecyclone dutu mupengo rakauraya vanhu kuChipinge
taitoburitsawo mavidhios anoenderana nezvedutu mupengo. Then patakapinda mune zvecovid, because nziyo iyi ine chekuita nenyaya yecovid, but takatanga nokurangaridza chivanhu kuti tine makore atakasangana nawo kumashure akadai semagutwa enzara dutu mupengo, then ratava rino recovid. Saka takabva tazviburitsa izvozvo zvematambudziko ari kusangana nevanhu necovid. Ndofunga pane pandanga ndisina kutokubvunzai pakambo kenyu kamaimba ikaka ndinoimba ndokamuri kutsanangura kambori pamusoro pei all in all. Nziyo iyi ine chekuita nedenda ratishungurudza recovid. Yes. Kudii kwaro toona vamaartists akawanda anenge achingoimba nezvedenda irori asi vachitarisa mavarious angles. Mungatiudze kuti kudii pamusoro pazvo? Iri denda ndakanyanya kubata maeffects aro kuti rakauraya, rakakonzeresa lockdown, rakakonzeresa vana kuti vadzidze vari online, nekupawo chenjedzo kuvateereri, nekuti nziyo hadzisipo pakuti dzingonakidza bedzi but dziripo pakuti dzinge dzichipa dzidziso chenjedzo rairo nezvakadaro daro. Saka pandaipa chenjedzo zvakare kuti hamatende tichifamba umo chero tiri muchechi ngatimbopfugamai tinamate tikumbire kuna tenzi ndivo vega vane mhinduro. Kana tiri kwese kwatine tafamba vanhu vari kufa vari patiri mucovid imo, kana tinge tashanya iko kunobatana maoko ngatipanane chenjedzo iyo tichiobserva zvese zvakaita zvatinokurudzirwa nehurumende yedu, zvatinokurudzirwa neworld health organization pamwe chete neministry of education kuti denda iro risanyanya kutiuraya. Mukoma Abel, ndakubatai muromo muchiri kutaura pamusoro perwiyo rwenyu rwamakanyora. Manga mapedza here kuti manga muichine zvimwe zvamamuda kuendera mberi muchititaurira? Yeah, in brief ndachida ngoti nditsanangura kuti manyorero andakaita nziyo uchitanga kutoinzwa unogona kusatofungidzira kuti inziyo yecovid, nekuti ndakanyora zviri zvidimbo zvegore rekutanga remagutwa kupinda mugore renzara topinda mugore redutu mupengo ndokubva tazopinda mecovid. In simple terms zvinoreva kuti gore negore nezvaro. Mabva mandifungisa the late Ketai Muchawaya hanzi zuva nezuva rine zvaro, apa igore negore nezvaro. Hongu muri kuvanzwa mukoma, hanzi izvo tiri mukati mayo covid. Ramangwana rechikwata chenyu munoroona rakamira sei? Uyezve toda kuziva tisataenda mune ramangwana chikwata chenyu imimi, tingati muri chikwata here kana kuti muri mega muchinyora mozongotsvaga vanokubatsirai kutsikisa kana kuti munotori negroup remonths? Pokutanga apa uchipinda muindustry unotanga uchitora masession digitalist kuti uyai mundibatsire, then mobatsirana. Asi nekufamba kwamunenge muchiita vanenge vakutoona kuti apa panenge paita patomuka chikwata chinozopedzisira chava chikwata. Saka for now taane maband members atanawo kuti vakatanga vari masession kwatiri but pari zvino vakuchikwata, saka tatova chikwata. Saka ipapo tingade kubva taziva kuti chikwata chenyu chakamira sei? Chikwata chedu china leadman anonzi Courage Keda watinoti pedza masport pana gore negore apa ndiye anoridza lead, pana Clyde Jaramba ndiye anoridza drum, then pana Ezra Mukawoto anoridza bass guitar, then kuita Nomo Sami anoridza rhythm. Vanhu ava makavatora muno muHarare here kana kuti ndeve kwenyu kuMount Darwin? Vanhu ava ndive muno, vamwe vacho takasangana navo muno muHarare, asi Nomo Sami takazotaiwa tava nechikwata ichi rega nditore mumwe ari kumusha wandakaona kuti is very very talented, ndiye ari kuuya zvakare, ndiye wakauya zvakare kuwedzera namba yedu. Ndozviziva kuti kumamisha uku ndiko kune tarenda rakasimba, uyezve vanhu vazhinji vari kuzosvikira kutongofa tarenda ravo risina kuonekwa, risina kuzivikanwa. Pamataura zvechikwata tinozviziva kuti zvakatiomei kunge vanhu muchitanga muri chikwata chikuru. Challenge iyo muri kuikundawo sei? Challenge iyoyo inongoda kungodzwanana,
kukuti vakomana tiri mundima yatiri kutanga tichiri kusakura hatisati takugohwa. Saka dzimwe dzenguva patinotosakura pacho tichasakura dumbu rineura zvakatooma, but tine patinoda kuti tinge tichisvika ngatifambei. Saka communication on nekuzivisana, ende sevakomana vari masession guitarista maprograms avo mamwe acho anomboclasha nemamwe musicians ekuti vanobva vatondoti mukoma hatichakwanisa kuti tinge tichiita program yedu iyi nekuti ndichazombonondedza kana pamaki ngwazi muoti apa ndinenge ndiri kwaseneta muoti ndiri kwa tinovanzwisisa kuti vana zvichokwadi vane mhuri dzavanenge vachida kuraramira. Pamuprogram yedu iri isusu inenge isina mari yainenge ichibudisa pazvinenge patinenge tava free, pavanenge vava free ivo kuti ava apa tiri free, ipapo tovakomundita vakomana ngatitibatirai panapa tiite basa riye. We are tiri patient, hapana chokumhanya because ndakada kuti nhasi ndatora ava mangwana nekuti vaenda kwaseneta ndinokwanisa kuti ndiite navo, rega nditore mumwe ndoramba ndichingodzoka kumashure. Saka nditombomira kuti ngavafulfile this program yavo ine kamari mbichana kuti vakwanise kuraramisa mhuri dzavo. Kwangu kunoku hongu vanomboraramawo, but pamwe musi wacho program yangu inenge isina chinovapa chouviri. Saka ndinozvigamuchira izvo kuti imboita zvamuri kuita, then kana muchinge mafree let's move. Saka album iri matindo rekutanga ndizvo hongu ndirokutanga riri kugamuchirwawo zvakadii kuma-radio stations emuno muZimbabwe? Ya album riri kugamuchirwa zvakanaka chaizvo. Ma-stations ese ari muno muZimbabwe ndifunga kuti pane station isati yaridza gore negore. Zvokuti kune aya anonyanya kutsigira musambo Sungura uko ndiri kuona kana muchiona kuti nziyo yako ichimboridzwa kana katatu pazuva pastation imwe chete nepfenyurombe dzakada sedzana Radio Zimbabwe nana National FM. Unofanira kugutsikana kuti basa rangu riri kutasire kufamba. Muna kunge matitaurira kuti panziyo dzenyu dzese tingati mune theme here yamunenge muchiedza kuteedza, kana kuti dzimwe ndedzerudo, dzimwe ndedzendufu, zvakasiyana siyana? Nziyo dzangu inini ndinongonyora magariro anoita vanhu, zvavanosangana nazvo, zvingava zvinofadza kana zvinovarwadza, izvozvo ndo. Saka zvinovafadza zvinosanganisira izvo zverudo zvanga muchitaura nezvazvo. Tinotombonyorawo zvine chekuita nerudo. Rudo harungofadza, kapane pamwe panonorwadza futi, senge pana Memo vakanga rarwadza, mukomana akaimba Memo kuti Memo wakaita sei wakandirwadzisa. Then pane imwe song inonzi handimbokurasai, ine chekuita neukama huri pakati paamai nemwana. Mai vachiuchidza mwana wavo kuti apa uri kuenda kwese uku, rangarira kuti kura kwawakaita kuti usvike jaya rava nhasi. Ndakaita chikorokoza, ndakaita mari icho kuti ukwanise kusvika mwana wavo akarekonaiza zvataurwa namai. Akati mai kusauya kwandiri kuita kumusha, zvinhu zvakatondiomera. Munhu unonge waomerwa pamwe unonge uri naSouth Africa, kumai wopa unyunyuto yavo. Saka ndiringonyora zvinenge zviri zvatirosangana nazvo muupenyu, zvokuti munhu kana uchinge wazvinzwa uri in that situation kuti chero unofanira kuti ubatikane. Kana unge uri kutadza kuenda unoona mai, pane song inonzi handimbokurasai, kana unge uri kutadza kuenda unoona mai nekuda kwemafaro, unofanira kuti ufunge kuti zvokwadi mai vangu vakamira neni kuti ndisvike pandava iko zvino. Muri kuwanzwa mashoko tinawo mukoma Abhero pachirongwa Another Level. Vana Memo munombozvifambisa sei? Ndorangarira penga udzoka ichiti Memo uri munhu wandaida kuenda usina kundiona. Handisana mbonzwa song inestora kuti Memo big up. Munyama here wezita iri? Maybe kuti rinokasika kuimbikawo zvakanaka. Tirimo muchirongwa Another Level. Regedzai timbosiya mukoma vambotinwire mvura timbotaura namanager wavo. Tauya kwamuri veruzhinji vangade kuziva zita renyu uyezve muvatsanangurira zvakakupai mufungo wokuti dai ndamhanya nemuimbi uyu, uyezve kuti muri kumuona akamira sei mune ramangwana. Ndinotenda mukoma Andrew. Inini ndinoitwa Herbert Makuyana. Ndini manager waAbel Bhero. Zvakaitika pane mukomana Abel Bhero, maybe pane zvaanga asina kutsanangurira
paatanga nhoroondo yake. Basa raanoita Abel Bhero ndibaba, saka he happens to be my baba as well. Saka nerimwe zuva I think takangoapedza basa takuenda kumba, vaangopindawo mumota mangu vaanzwawo ndichitoridza mukoma mashawa munhu mumwe. Saka iye I think pane something chaakarecognize pandiri kuti munhu anenge anokufarira zvemusic, especially local music. Ndobva nerimwe zuva ndazoona mukomana asvika kuofisi kwangu akabata CD, zvikanzi mukoma, inini ndinoimba but ndasina mbobvira ndakakutaurirai kuti ndinoimba. Ndikati zvikanzi ndikati pane anything chawakamboreleasa here kumashure? Zvikanzi hongu ndine CD rangu randakamboreleasa re6 songs. Ndikati mira timbonzwa tiri play tinzwa kuti rakaita sei, rakamira sei. Ndobva tatoplayaka pakompyuta paya, nditonzwa zvainotori music itori nemusoro inotori, ndakatozenge ndakutotamba kamuofisi. Ndobva ndaita sei, ndobva ndati okay. Zvikanzi saka ini challenge yandinayo ndeyekuti ndine kambo kandoda kuimba kanonzi gore negore, kanotaura nezvecovid. Akanditsanangurirawo manyorero akaita kuti ndakaita ndichita zvemakore kuti gore rakati ranga rine zvakati, rakati rine zvakati, kusvika tasvika pane dingindira resong. Ndikati zvikanzi but chandinetsa ndechekuti handisina maresources ekuti ndichase ndikwanise kunorekodha that song. Kati regai dzatione tisingabatsirane sei. Ndobva taenda kustudio, tanobhadharawo studio time, vakomana vasession zvese zvaitwa, vaenda kunorekodha. Chimwe chakatozoitikawo pane song iyeyo ndeyekuti Abel akatozopedzisira atozondifeature se backing vocalist, zvokuti mukatarisa mukanzwa mavoice anoteera aAbel pasong inonzi gore negore ndini ndaitwa aimba ndiri backing vocalist yake. Zvichidaro song inobva yabuda, song yaenda kumastation, tatodedzwawo kumastation, takutoitwawo mainterview, atitoona vateereri vatsigiri vari kutofona music yenyu iri kunakidza, dai mambosvika kuno chichichichi. Kati chishuwo chokuuya ikoko tinacho, tiri kuda zvikuru, but issue iripo ndeyekuti mungoonawo mamiriro akaita nyika, marestrictions ecovid. But kana denda richinge rangotiraita zvekudzikira, kati hurumende yazobvumidzawo kuti vanhu vaite mashows, munotoona tichisvika. Tabva paya tikati konotoita sei kuti tipromote album radio. Kati I think paakuda video. Ndobva tagara pasi sechikwata, tine mukomana mumwe anonzi Gora watinofamba naye futi. Tikati ngatiite video yegore negore. Vanhu vasharudza pamasongs 7. Tikati ndeipi inganyatsobuda tiite video pamasongs 7. Gore negore yakayamba yaita number 1. Vanhu akati ngatiite gore negore. The reason why people chose gore negore is because of the message yayanga inayo. Yanyatsoburitsa message kuti zvakati ende kuita video kwacho hakuna kutinetsa, because taingotora zvekutaurwa nesong tichiisa maimage nemavideo. Video inobva yabuda, zvokuti kune vanotarisa nhefenyuro yeZTV, video mazuva ano iri kutonetsa inonzi gore negore. Saka ndichionawo mukomana nechipo chake, ndakaona zvishwa kuti mukomana anoda support kuti timutsigire, because chipo chiripo. Even mukatarisa masongs aripo paalbum yayo, mukatarisa message irimo, ati haingoimba zviya zvokungoti munhu anongoti akaimba 2 lines angowo magitare chete. Aiwa, tinoisawo magitare tichiisawo message. Munhu anodawo kufarira magitare anofarira magitare, anodawo message anoteerera message iripo masongs edu isari 7. Ramangwana rake muri kuona rakamira sei? Ramangwana rakajeka. Ramangwana remukomana uyu rakajeka, chipo chiripo, ende kunyora nziyo, munhu anotogona kunyora nziyo zvokuti iko zvinezvi. Ndakutongoudza vateereri vakatarisa iko zvinezvi kuti pane zviri kutorongwa
zvokuti maybe kutanga kwegore rinouya togona nge tichiburisa rimwe damba refu ende iroro muchaita kunonzi tingatukuita seko kundengedenge tichaita kundengendesa earthquake chaiyo richaburiswa album iroro mavanzwa manager vaabhero kana denda recovid rapera iri mune chinangwa here chekuita malive shows? ya urongwa hwacho huripo hwekuti tinge tiita malive shows nokuti ndo part of music. Music inoti production, inoti marketing, inoti live shows. Saka vamwe masupporters edu tichasangana nawo kuma live shows. Vamwe vachanenge vachitiona pavideo, vamwe vachachingoteerera vachitinzwa paradio. But pane vamwe vatoda tisangane nawo kuma live shows because vari kudhimanda ma live shows acho. Yo musambo wenyu munouti chii, makaupa zita here? Musambo uyu ndapinda pane imwe interview. Pane fan yakati ngatiuti Bhero music. Ndakazogara pasi nevamwe vangu takambofunga nezvazvo, but ndakatozongoona umwe journalist akutongoshedzera kuti musambo wake mukomana unonzi Bhero music, saka ndofunga takutongoti Bhero music. Ndeapi mashoko amunoda kusiya kumafans enyu? Mafans angu ndoda kukutendai nekuramba makasimba neni. Tiri kutaura pamafoni vachida music, tichivaudza music kuti vanoiwana kupi. Ibvai matongovaudza izvozvo nekuti veruzhinji vangatoda kuziva kuti vanoda mhanzi yenyu vanoiwana sei. Vakaenda paYouTube vosecha Abel Bhero vanokwanisa kuona nziyo dzedu dzese ipapo. Video redu vakarisecha zvakare Abel Bhero gore negore vanobva vaita sevanobva variona nziyo dzimwe dzacho achiri maaudio vanodziona ipapo. Saka mumafanzi angu ndongoti rambai makasimba neni. Munoziva kuti mwana hatange kuzvarwa nekubva akambaira zuva iroro. Tiri kufamba pane pamwe pamunogona kunzwa sekunge takati nyararei, but titenge tiri kutofamba pane zvatiri tichironga sekunzwa kwamaita chirongwa ichochi, sekutoona kwamukuita zvinhu zvakatorongwa zvakatotora nguva zvichirongwa. Vamakuyana ndofunga vakataura kuti pane zvatiri kubika, tiri kuda kumbobika bhomba. Zvechokwadi tiri kubika mishara. Munoziva kana uchibika haufaniri kumhanya, unofanira kunyatsa kubika wakadzikama kuti kana uchinge uchipa mhuri yeZimbabwe zvaunenge wabika vanhu vanoti aiwa this is a delicious meal, zvabikwa zvichokwadi izvi. Saka toda kuvapa the real value of their money. Tiri kugadzira damba refu early this year, this coming year tiri kuda kuburitsira damba refu rinotevera ratakatanga naro gore negore. Ndakumbira ruregere tezvara wangu zvandakaramba kuombera, chokwadi ndini ndakatadza. Anga ari mafaro edu muri Zimbabwe kuti tinge tichitandara pachirongwa Another Level. Hongu chirongwa chino tinoburitsa ma-seasoned musicians nevamwe vari kusimukira nevachada kusimukira mese tinokukokai chirongwa chenyu. Mange muchingoda kubuda pachirongwa ichochichi, aiwa musanetsekane, tibatei panhare dzedu dzamuri kuona dziri kubudapo. Drewmas Media taking you to another level. Kubva kwandiri Andrew Neshamba. Ndichipa kutenda kuna Tando class anga akabata mushina wedu nachiyera anga achingonyemwerera akagara apo. Tinoti aiwa ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa.